Mumastreets esocial media emandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya ndinoda kuti ndinge ndiri ndinokupakurirai vazukuru, anditi? Asi ndisati ndakupakurirai nyaya iyi, ndine ndinoda kutanga nekukumbira ruregerero, anditi varungu, nekusabatika kwenguva yakati rebei, kwemazuva akati wandei. Aiwa varungu, ndiregererei. Changa chiitika, machiziva kuti zvikoro zvachivhurwa chichi, so tanga chimhanya mhanya kuti ana mainini venyu vadi vaendewo kuchikoro. Aiwa, iyeye zvino vave kuchikoro, ndichivimba kuti nemiwo vazukuru vangu vese vave kuchikoro, makabhadhira maschool fees, handiti? Ehe, kune vasati, aiwa, tichingokushwirai kuti muwane mari nekukasika kuti vana vasakakanganisike kuzvikoro. Ndichitaura zviri kudii, zviri kudii kwese kwamuri vazukuru vaSekuru Saint. Ehe, so nhasi pane chimwe chiri kutrenda mumastreets esocial media, vanhu havasi kuziva kuti zvii zviri kunatsoitika, chaSisi Beverly Sibanda icho chandinoda kuti ndinge ndiri ndinokuzivisai. Ehe, Sisi Beverly Sibanda, vamwe vari kuti makuhwa, anditi? Makuhwa ari kuti zvoni vanenge vakatoita move on, vakatobuda mune imwe marriage, vakatojambira mune imwe kare. Maphotos amuri kuona panapa, vamwe vari kutiwo aiwa, ndisisi Bev vakanga vachitoroorwa nemukomana wavo munyowani, anditi? Ehe, vamwewo ndo vari kuti aiwa, sisi Bev pane vhidhiyo ravanga vachishutawo remumhanzi here kana kuti hamene kuti nderei, but ivhidhiyo ranga ichishutiwa. Moziva kuti sezvo zvakamboita paBaba Harare, tikamanya, ah, Baba Harare yezvino ane mudzimai, anditi? Izvo rakanga riri vhidhiyo rakanga vachitodi vachitogadzira mumhanzi waBaba Harare featuring Noma, wakanga uchitogadzirwa. Ndo zvimwe chete zvinogona zviri zviri kuitika panapa vazukuru. Ehe, kuti Beverly pane vhidhiyo raanogona vari kudi vari kugadzira, ameno munofungewo vazukuru. Kana iri marriage, zviri zvekuti waroorwa, hayaya, pane vanhu vane lucky nekuroorwa nekubvisirwa. Ehe, but kana riri vhidhiyo, aiwa, tisekuziva kwenyu, Beverly Sibanda, she is an entertainer, anditi? Inogona ringori entertainment iri kugadzirwa imimi kuti munakirwe. Iyi yekulikisa tumaphotos twakadai iri strategy yemarketing futi. Ehe, nekuti muchada kutozoona kuti vhidhiyo racho raimboitwa nderipiro. So pamwe pacho tinongoitiswa zukuru, hameno. Ngataura nemacomments kuti munofunge nemifananidzo yaBeverly Sibanda iri panapa. Ehe, neni sekuru venyu, the only Zimbabwean uncle, pari zvino ndichiti chi much love.